The guy Evangelist will share the gospel of the kingdom. 2 Kings chapter 4 from verse 8. One day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever he passes by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let us make a small room on the roof and put it in the bed and a table and a chair and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. One day when Elisha came, he went up to his room, lay there. He said to his servant Gehazi, call the Shunammite. So he called her and she stood before him. Elisha said to him, tell her, you have done this for us. Now what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or to the commander of the army? She replied, I have a home among my own people. What can be done for her? Elisha asked Gehazi. She said she has no son and her husband is dead. Then Elisha said to her, call her. So he called her and she stood by the doorway. About this time next year, Elisha said, you hold a baby in your arms. No, my lord, she objected. Please, men of God, do not mislead your servant. But the woman became pregnant the next year. About the same time, she gave birth to a son, just as Elisha told her. It's a common story. By times, my pano, I remember marriage for a long time. I an opportunity. But opportunity, Elisha, he was passing by that place. Why he was passing by this place, Pashunem, Ashenda Kundoparitza somewhere. But in Dobita Muna Akaona Munarikupura, but we need to minister to him. Okutara Nimurumo Akutimuna Pamunwamari. Madi Kutitako Nakungowaka, Pekutika Nakupura Pano, Apota Chitaka, Gawaka Zorora, Ofura Beriner Wendo. Such an idea, Yagata Wanemkads, Murumendo Vai Gamuchira. Dokubva vaita sezvariwa nemukadzi. Mumwe musi Elisha zorora ari mubomu. Ndopa akataura nemukadzi uyu kuti chii chaunoda kuti Mwari vakuitirewo nekuda kwebasa rawabata on behalf of his servant. Ndokubva ati haiwa ndigere zvakanaka pakati pehama dzangu. Kusvika Elisha vakazobvunza Gehazi kuti idambudziko ripi raanaro tigone kumusorovherawo. Gehazi ndokubva ati haana mwana uyu murume wake akwegura. Mukadzi uyu paakapiwa opportunity yekutaura problem yake kana chaanoda kuitirwa akati am okay. Yet life yake was not okay in terms of marriage. She was barren. She had no child. But akasvika palevel yekuti dambudziko iroro rakava part of her. Zvekuti haachaona sekunga ni dambudziko. Ndo nyaya yaaigona kuignore nekusiya. Akabvunzwa kunzi chii chaunoda kuti uitirwe naMwari. Mulife zvinodaro kuti kune masituations haungatomirira pano kuti Mwari vasorove. But kune masituations are part of you. Zvekuti hauchatarisira kuti pachauya any change in your life. Una zvaunogona kutarisira kuti izvi Mwari vanoita kana kuti kundiitira. So mukadzi uyu the challenge iri marriage make akai-accepta maybe because of age or also of time. Kuti apa pasisina Mwari vakada kuitawo zvimwe zvinhu vangaite hawo, but nyaya yemwana mumarriage mangu hapana. Saka paakapiwa opportunity yekunzi taura chaunoda kuti Mwari akuitire, akati am okay, yet she was not okay. Matambudziko anodaro kusvika pekuti anopedzera a part of you. Hauchagona kuziva kuti idambudziko here kana kuti ilifestyle ndo zvakanzi naMwari urarame uri. Saka uchiona kuti nedzimwe nguva munhu anogona kutaura achiti kuda kwaMwari. Kune zvaunogona kuti uku kuda kwaMwari, kogoita zvaunenge uchitorwiswa Mwari asiri kuda, zvekuti you must take action and make things work for your life. Pane mweya wekugutsikana nenyaya dzisiridzo.
mukadzi uyu anzi une dambudziko here tikunamatire titaure naMwari zvinhu zvako zviite. Zvikanzi I'm okay. Kusvika dambudziko rake rakatozonotiswa nasambadi kwete iye naGehazi. Gehazi ndiye akati aiwa vanhu avari mumarriage vakwegura but havana mwana. Muprofita ndokubva ati next year by this time you hold a son in your hands. Haana kuti I receive kana kuti thank you. Akati munhu waMwari musanyepera muranda wenyu. Zvoti mukadzi palevel yekutenda ari at a certain level yekuti anogona kuziva kuti Elisha munhu waMwari, anoziva kuti tinogona kushumira mulife yemunhu waMwari, but kuti achitenda kuti hwake upenyu hunogona kugadziriswa, it was now out of context. Mukadzi ane a certain level of faith. Faith zvainoita inenge mustard seed ikadyarwa inokura. Saka pane stage yekuti usati wakura muti wacho kachiri a little shrub. Une zvaunogona kusatenda kwete nekuti hausi mutendi, but hausati wadevelopa to such a level. Baba vakaunza mwana wavo kuna Jesu pana Mark chapter 9. Vakatokumbira Jesu kuti Ishe, dai mandinamatirawo ndava nekutenda. Yeti kutouya kwavaita nemwana wavo kuna Jesu isaini yekuti vanotenda. But kusvika palevel yekuti dambudziko ripere havana kukura kusvika ipapo. So there are levels and dimensions in faith. Pano paita mukadzi abvunzwa kuti une any problem yetinamati titaure kana nemukuru kuti upenyu hwako huite zvakanaka. Akati I'm okay, yet she was not okay. Level of faith yake yakamupa kugamuchira dambudziko rake kuti ndo zvazviri Mwari, pamwe ndo zvawakada, pamwe ndo upenyu hwangu, rega ndirarame ndakadaro. Saka Gehazi ndiye akazotaura nemunhu waMwari zvikanzi mukadzi uyu ane chaari kuignore. Haana mwana mumarriage yake for a long time uye murume akakwegura. Muprofita ndokubva ati gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Haana kuti thank you, haana kuti I receive, haana kuti amen. Akati munhu waMwari, do not lie to your servant. Do you know kuti kune zvimwe zvaunofungidzira kuti inhema zviitike yet God is ready to do it for your life. Mukadzi uyo haana kutenda nyaya iyi, but Bible rati next year yacho mazuva akwana akabata mwana, yet haana kutenda. Rangu rinoti without faith you can't please God. But I've come to show you the other side of God. When you lack faith, you need another dimension of grace for God to help you to believe or to achieve. Murume anonzi Thomas, zita rake rine mbiri yekunzi the doubting Thomas. But chakaitwa naJesu asati adzokera kudenga, akauya murume aivana Thomas akatibata. Thomas ari kudhauta, but Mwari haasi kudhauta Thomas. Kusvika palevel yekuti anotoinga Thomas wacho anonzi anodhauta omubatisa. There is the other side of God yekuti zvinhu hazvisi kuitika because you believe so much. Inyaya yekuti he wants to bless you so much. Thomas ari kuramba kuti Jesu amuka. Ari kuti unless ndabata mavanga, Jesu wacho asati adzokera kudenga, anapia mumba muna Thomas otibata. Yet kunamba kwaita Thomas is sign yekuti is doubting. Yet this doubting man was visited by Jesus. Ndokubvanzibata. Saka Thomas haasi kubata nokuti ane faith. Ari kubata nokuti Mwari vaita nyasha by a doubting man. So mukadzi uyu haana kuti I receive. Why? Capacity yekutenda kwake iri lesser concerning child bearing. Nokuti Gehazi atoti murume acho akwegura. Zvoreva kuti pa time frame, pa understanding yake, it's no longer accessible achichaita. But according to God, zvichiri kuita. Saka munhu ane level iki, but kune chinhu chaaita agona kushumira kumunhu waMwari. So munhu waMwari waashumira kwaari ane nyashawo dziri maari dzatapukira kumunhu uyu. Zvoroti Mwari pavari kudhila nemukadzi uyu, vari kudhila negrace dziri muna Elisha. Nokuti Elisha paataroti next year by this time, Mwari vaakubreaka shoko raElisha kwete the doubting of this woman. I'll help you this way. Haga naIshmaeri vakadzingwa pamba naAbhurahamu. Vari mugwenga vachitsema nenzara nenyota. Mwari vakanzwa kuchema kwaIshmaeri.
Kwete nekuti Ishmael ane volume yakawanda pakuchema. Vese vaichema Haga na Ishmael. But denga rinoti Genesis 18 tons pakuchema kwemwana. Haisi nyaya yekuti mwana achema zvakanyanya zvekuti denga rinonzwa. But secret iripo nderekuti Ishmael ane the blood of Abraham. And Abraham is the friend of God. So if God is the God of Abraham, automatically becomes the God of Ishmael. Because Ishmael is the blood of Abraham. So answer ilikuya mu life ma Ishmael. Haisi nyaya ya Ishmael. Inyaya bloodline yekuti ane ukama mwana wa Abraham. So there are times yekuti the covering kana kuti shoko rutoro pamusoro peupenyu hwako ukatenda mariri kana kuti ukasatenda mariri, but wakagamuchira ari kuritaura, you share the same grace. Munhu waMwari ati tomorrow by next year chawane mwana ndokubva ati don't lie to your servant, next year ndokubva ava nemwana. Kuda kuti haisi faith yaamai ava yaita kuti vabate mwana, but Mwari wabheka the word of the prophet. Kureva kuti amai ava vari kusustainwa not the grace of the prophet. Do you know what my life kune zvinhu zvinoitika muupenyu hwako kwete nekuti ndiwe unogona, but kune vangofunga kukubatsirawo zvavo. So spiritually zviriko kuti you can operate under the grace of the dimension of somebody above you. Saka uchiona kuti makwai akatungamirirwa neshumba anodevelopa a fighting skill yeshumba iwo ari makwai. Zvokuti akatosangana neshumba dzinotungamirirwa negwai, makwai anowina. Why? The character of the leader inoita imparted to the followers. Saka Bible richingoramba kuti usabatwe musoro nemunhu wese wese. Nokuti unogona kubatwa musoro nemunhu ane zvidiki kana kuti ane dzimwe nyaya dzaari kuisa mauri. So mukadzi ari panapa akaramba akanzi tomorrow by this, next year by this time uchava nemwana. Haana kuti I receive. Akati do not lie. Akatreat this message as a lie. But guess what? It was the truth. And the truth ikamanifesta. God the Lord was backing the voice of the prophet. So mukadzi ndokubva azova nemwana. Number one, reka ndichishumira nyaya. Elisha haasi kuenda pamba pemukadzi ari kupfuura neipapo. But mukadzi akareceive a miracle yaitwa nemunhu ari kupfuura pete neari kuuya ipapo. Mulife andowanza statement yekuti Mwari ndiwe munhu wese. That's true. Opportunity zvainoita haiuye pauri, but unozviconnecta kwairi nokuti iri kutoita pass by. Anenge mawatch DSTV anenge pamba penyu anopfuura neipapo, unozopinda mumba menyu kana maane gadget inodhonza kana kuconnecta kuti chiri kupfuura chipinde mumba. God bless you, my brother. Thank you so much. Connection yezvinhu zvemweya. Yesu pana Bartimaeus, pana blind Bartimaeus, Acts 10. Mark 10 verse 53. Bartimaeus akabvunza kuti noizi ndei? Zvikanzi Jesu ari kupfuura. Kwete kuti ari kuuya, ari kupfuura. But chiri kupfuura chakasiya blessing pachiri kupfuura napo. Nekuda kuti Bartimaeus, he went on to cry before the Lord. Ma opportunities in life ndo zvaari. Munhu wese, but hawanikwe nemunhu wese. Opportunity yemukadzi uyu, Elisha anga asingaende pamba ipapo, aipfuura neipapo. It's unfortunate kuti kwaaienda hatina kunzwa any miracle, takanzwa paaipfuura napo. Paari kupfuura achingoti akazorora kupfuurira mberi panenge palay-by. Destination kumberu, but palay-by ndo pane miracle more than the destination. Do you know that there are some people who are close kuzvinhu zvakanaka, yet hapana chakanaka chinoitika mavari, because they don't know how to connect to the grace that is passing by. Murume uyu ari kutopfuura neipapo, haana kutomboshedzera kuti tiri vanhu vaMwari, potai muchiti pachikafu, tiri vanhu vaMwari, torei maropafadzo. He was passing by, he was not preaching. Kureva kuti you need spiritual eyes. Nyango uchifanirwa kuva nenzeve dzemweya. Pamwe pacho namatira kuti Mwari ndipewe meso emweya. Nokuti Elisha was not preaching, he was passing by, and she perceived that akava nemaonero kwete manzwiro. Paunonamata kuti Mwari ndipe nzeve dzemweya dzekunzwa, namatawo futi uchiti ndipewe meso emweya ekuona. Nokuti the times ekuti the opportunity uri kunamatira is always passing by, and you are missing the opportunity. Ndinoti mukadzi weSamaria opportunity akaiwana, padzima akasangana naJesu. But nokuti anga asina meso emweya,
anga akudza Jesu kuti Mesaya akauya achatudza chokwadi, iye achitaura neMesaya akauya, iye achimudza kuti achauya. Mukadzi weSamaria akati kuna Jesu, Mesaya akauya achatudza chokwadi, iye achitaura naMesaya wacho akatouya. Meso emweya anokosha, nokuti kune ma opportunities ari kuita pass by. Uri muprayer uchiti Mwari ndirangarirei, wakarangarirwa kudhara, but hauna meso emweya ukiita perceive what is passing by. Opportunity yemukadzi uyu hapana kuparidzwa, he was passing by. Ndokubva aona, mukadzi unofunga ari mashuwa to a greater level. Akaona kuti munhu waMwari, zvinooneka here munhu achifamba kuti munhu waMwari. Handizivi kuti Bhaibheri ratichia hanzi akaona Elisha achipfuura akati uyu munhu waMwari. Kwete kuti akanzwa achiparidza kana kuti ane nyaya akanzwa miracles. Zvanzi akaona munhu achipfuura, ndokubva aziva kuti munhu waMwari. Ndokubva ati ko zvakadii kuti tivake imba pamusoro pemba yedu, kuitira kuti kana akupfuura anouya ombozorora mumba make odya opfuurira mberi nerwendo. Mumba make nemurume wake mune dambudziko. Ndokubva ava neplan nepfungwa yekuti ngativake imba pamusoro pemba yedu. Imba yakavakwa pamusoro pemba yavo, ndo makaitwa meeting mukaririswa blessing inosorova dambudziko iri mumba yepazasi. Imba yandiri kutaura inini ilevel of faith inofanirwa kuva above imba yepasi inonzi common sense. Munhu wese ane brain anofunga, but you must develop chinonzi faith chiri above common sense. Nokuti meeting yekunzi mumba muve ne breakthrough yakaitwa pavakavaka imwe imba pamusoro. Huvi inorarira mazai, mhiyo iri muzai ndio inofanirwa kubuda, but chinoitwa naamai ndechekuti vanocreata an atmosphere kana kuti heat inokonzera zai kuti rigone kuzokirekwa nenhiyo. Mwana ari kuda kuberekwa ndiye ari kuda kubuda. Sei amai vachiudzwa kunzi push? Nokuti kana ari ada kubuda ngaabude ka. Mamanzi akwana ende vari kutorwadziwa. Kana ari kuda kubuda ngaabude. But sei mai vacho vachiudzwa kunzi push? Kureva kuti pane greater role inoitwa playing na mother, although the time of the baby is due. I'll repeat this one. Mamanzi akakwana, amai vanotanga kurwadziwa nelabor pain. Sign yekuti mwana ari kuda kubuda. But mwana haabude, kusvika amai vaita zvavanofanirwa kuita, kusunda kupusha. Zvoreva kuti mai vakasapusha, mukomana haabude iyo nguva yakwana. So amai kana kuti mukoma is the word of God above your life. Chese chaunotarisira kuti chichaitika, the word must push you to do something. So Elisha ari kungopfuura neipapa. Mukadzi ndokubva atayo zvakanaka kuti tivake imba kwete paside, but pamusoro pemba yedu, pamusoro, kuitira kuti akauya anongosvika pamusoro apo obva azorora urara zvake opfuurira mberi nerwendo. Imba yepazasi ine dambudziko, hamuna mwana, ndokubva vavaka imba pamusoro pemba yavo. So paakashedzwa naElisha pamusoro pemba, akapiwa message yaakati apinda mumba yepazasi akawana manifestation. Message yekumusoro ndo inokonzera manifestation on the ground. Akaenda imba yepamusoro akaudzwa kuti gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Shoko iroro parakapinda maari, ndokubva azopinda muimba yepazasi kwakusangana nemurume wake, and she got pregnant. Kureva kuti nhumbu haina kubata ari muimba yepazasi. Nhumbu kana kuti breakthrough yake akaiwana muimba yepamusoro in form of word. Hama dzangu chinonzi shoko chine nyaya, chine creative ability. Saka wakaona kuti Mwari paaisika nyika aitaura. Shoko rine simba rekuti rikataurwa rine zvarinocreata in the atmosphere or in the spirit. Elisha akangoti gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. That word alone, kwete prayer, that word. Haana kunamatirwa, akapiwa a declaration. Next year by this time we shall have a son. Ndokubva aenda muimba yepazasi, mwaka uchikwana, ndokubva ava nemwana. Kuti chaishota mumiriji yevanhu ava ishoko iroro.
But shoko iroro harina kungoriliswa. Shoko iroro rakagadzirwa a platform nzvimbo yekuti Elisha akasvika munzvimbo iyoyo ataure shoko iroro. Ndokuti kudii? You must learn to create a platform for your miracle you are about to receive. You must learn to create an atmosphere for the miracle you are about to receive. Atmosphere pachayo ine nyaya. Elisha anakupfuura achingosvedzera kuti vasina vana ivaine vana, aipfuura nepamba pasina mwana. So chakatanga kuitika vasina mwana vakatanga kushumira kumunhu waMwari. Haisi chechi paroti. Problem yevazhinji vanomotivetwa nechechi. They are not motivated spiritually by the word. Elisha anakuparidza kuti ngotirega tichipfuura tiri vanhu vaMwari tipei zvakati. Opportunity mulife ikaririswa naMwari inotoda vana mese mweya, nokuti kazhinji kacho haitaure. Ukatoona Mwari vakutotaura kwauri kuti ita lowest level, wataona kuti kana kuona kwacho hauone zvachose. Elisha haana kufamba achishedzera kuti tiri vanhu vaMwari tirangarirei. But kuna akaona iye aine dambudziko. Haana kuti munhu waMwari ndine ishu yangu yemundinamatire. Akacreate atmosphere yakakonzera Elisha kutaura kumukadzi uyu. Pane here chaunoda titaure kuna mambo kuti uitirwe zvakanaka. Kuti akacreate an atmosphere yakaattracta a breakthrough kana kuti a blessing. Kudemba kuri right, kuchema kuri right. But the best thing you can do is to create an atmosphere yekuti unodana Mwari wacho kuti akuropafadza. Mukadzi uyu haana kukumbira mwana, akakumbirwa kuti ave nemwana. Two scriptures. Ukatarisa murume anonzi Solomon, zvaakakumbira kuna Mwari uchenjeri, haana kukumbira naye pfuma. Mwari ndo akati sezvo wakumbira uchenjeri, rega ndichikupawo mari yacho. Zvoreva kuti ukacreate an atmosphere yekutsvaka wisdom, create a challenge to God to give you wealth. Une chinhu chinoteera chimwe chinhu. Inonzi law of attraction. Kana uri mechanic, autore grease uchiisa pahovhorosi. Ukangova mechanic, ukashanda mechanics, unowana hovhorosi ine grease. Hazvikumbirwe, hazvinamatirwe. Your title, your job, and ukatanga kuriita, grease haushaye. Kureva kuti there are things you need to pray about, and there are things you can create an atmosphere for you to receive without prayer. So Maya anakuti munhu waMwari ndirangarire imba muno hamuna mwana ndinotaura nyasha. Mwari vakarilisa mwana wake neopportunity yaita pass by. Iye ndokubva ne wisdom to create an atmosphere for her to be blessed. Munhu waMwari ndiye akataura kwaari kuti unofanirwa kuropafadzwa nekuda kwezvawatiitira. Kureva kuti zvaunoitira Mwari wako zvinodena zvaanofanirwa kukuitira. Haana kukumbira, ane zvaakaita zvakaita kuti denga rinzwe kumukumbirawo kuti toda kukusota uyu, toda kukuitirawo mushi nekuda kwebasa iri rawabata. Kureva kuti another level of prayer is to honor God in what you do. All right, I'll go deeper this way. In Japan is in two dimensions. Akupanza kumadiki nevakuru, ndatange nevakuru. Kuvakuru ndiri kuti Mwari haapindure munamato. Kuvadiki ndiri kuti Mwari anopindura munamato. Ndatange nevakuru. Mwari haapindure munamato. Matthew 6:6. Kana maakunyengetera pindai pakawanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadza kuti anonzwa. Kana unaro unoverenga Matthew 6:6. The God who sees, not hears. Yet rinenge richiticha prayer. Prayer kutaura. But answer if you mune zvawataura. Matthew 6:6. The God who sees. Mwari anoona kuti anonzwa. Ngati ndezvakuri. Kwadini anonzwa.
But yet pane danger. Anopindura munamati kwete munamato. Bukura James rinoti, the prayer of a righteous man availeth much. Munamato we akarurama wone simba. Kwete munamato wakarurama. Munamato we akarurama, talking about the character of the man praying. That's why when I ask him, wakashamisa right prayer, wakashare right result. Na Jesu alobati wana Paulo out, but mwana kati Jesu tomuziva, Paulo tomuziva, taipeni tokia. But mwana anofana wakudzimba nezita la Jesu rakataurwa wakasaenda, akatozrowa ariyo matukunani. Why? The prayer of a righteous man availeth much. Not the type of a man. And that is why you can understand this is in a simple dimension. In the Gabula, when I come on, when I people scan over one sweet tongue. Second, I am, but he told us I can not. Don't want to get a decision because I'm not telling you. You won't know to sit down, I'm scanning your watching because I'm not telling you. I think that you want to sit down. Zimunguasha, I'm telling you, I know Shida. But you put down a cheating. Now, what you wear so, people to Kurora, Akapura, Akaramba. But Akasoroa, not Angasara Mekurora, I don't Bachaida Kurora. But she was answering the person, not the message. So the same with God. Why? Nobody buys your prayer. Even pagans, they pray. We're going to make decisions on Sanamatis made. Prayer is for everybody, but the answer is not for everybody. Not because God does not answer prayer. He answers the one praying. Why? Because even pagans, they pray. Even Munazinamata, I'm going to be Tamunamato. Salamara Pindre Munamato, Mutalas of Pindra type is you. Even Masinamunamati, Vanita Munamato. So we should cut you. So we are not with a prayer request. When we request that you don't know and waste up aside, learn to do something towards the things of God. You create an atmosphere, a place that is right for God to bless you. Why? Because there are times you must preach in the upper. Mukazi na Elisha vanokukura pasi nyaya mwana yakataurwa paimba yepamusoro. Imba yepamusoro isaini yebasa rakaitwa nemukadzi towards the things of God. Saka paakacreate that atmosphere, it was easy for her to get the blessing. Kuita kunamata, kuita zvinhu zvaunoitira towards God in prayer. Action yaunoita in prayer pachayo. So mukadzi uyu haana kukumbira. Solomon haana kuti mari nokumbira wealth nokumbira mari. Akapihwa why? Akakumbira chinoshedza mari yacho, akakumbira wisdom. Mwari akati kana watoone uchenjeri you need wealth. Kunoti kune zvimwe zvinhu zvokuti hazvisi muprayer line request, but zvingori aligned by the type of action you prove towards the things of God. Kune nyaya dzekuti ukataura unodelaya kuitirwa, but kune zvokuti ukaita vanhu vanofunga kukuitira zvimwe zvinhu. Can I go deeper? Mungandipodza. Vakarora vanofunga vanozvinzwisisa. Kune zvisingataurwe zvinoitika nekuti pane zvinenge zvichiitika. Munopedzisira maita izvozvo. Kana kuzvinzwa? Kune zvekuti hamutaure basi zvinoitika. Why? Nokuti zvamunenge muchiita zvinotaura kuti ngatiite. Nokuti ukatotaura unozvinonodza. The Shunammite woman, she never gave the man of God a prayer request. She acted towards serving God. To create an atmosphere, a blessing. Elisha, now it's due time for her to take the place. Mubvunzo wangu wobva wati, une zvichemo zvauinazvo unoti Mwari akuitire, but heuno mubvunzo, iwe uchiitei zvingade neMwari
kutanzwe kukuitira. My last testimony. When I got to about 2007, that's long back. 2007, there is somebody talk of what and I'm just Paris. So we didn't get nice food or he calling cannot do water. Because it's quite a distance. I got found for a long time. And enough will and I imagine put our own a car or drive a car. Why? One day I go from Bawa to go Paris. I would not bonus. Guess what? Is also saying, and it's not request about him wearing the motor. When I motor, the forgotten I see it. Chadai to go on a matter, I marry a combi, quite a one motor. Why? Because you cannot have forgotten the one is. But one day when I was ministering, around 2010 now, from 2007, but I found, but that 2010, somebody was standing here. Don't Vati Munwamari, Mariati, I'm going to driving school. So when Marati in this end up on the license. So to don't hang up my lessons, to end up provisional, Moitachi Tambi, no CI. Those are Taura Mari when Abana Panaga end up a corner and the Katimari that it and I don't drive a match. But the way and I goes, wow, shoot them all, could I can still walk to minister and win more souls. It attracted God to bless me that way. Guess what? I end up driving school and I got fired about 3 times. Because I end up in China, what you do, Shamari? Young Mari got Taura on Opera Mari. Then one of the foil. And you didn't go but I said, it's okay. Did that put it on it's okay. So I'm Iowa. Mari got to see him when I said. One day I'll show you the guy. No one ended the 40th time to open the pass. 2 months time, Parita. One man came from Kwepe, one of the prophets. So I can be up. Parita. I got in the bow Kwepe, Marat in the end of taking a motor. That was my first time. I don't know what about Marco and Papa and talk. I'm wearing the iron one. When we do the day, I got shit and I eat it. But Pashaget one a cool in the gas of the money. And in a way, in the Kuneta pray, I cannot put Mari and Dranger and one Famba. I thank God for the grace. No to Maria can depa a spirit a quenjua. Both one is a white hour, Zana Famba and so much Pariza. One of the men of God, one of Tunora. When a man of God can out driver. I'm sure if I'm a boy of God. What am I saying? The Shunammite woman, no, she built a house for the men of God. One day, because of what you have done, we need to bless her. What are you doing that can exact blessing? But I'm talking about the shop you guys. I didn't talk any slow that's to me. Kuna don't wait a prayer. Share with the Manoja Sekundiranga. Opportunity can I only put to any mana. Banita Mona go full house. Should you wish I don't know to my Chaita? What a First Kings 17, Elisha I can hear abundance of rain. I can hear abundance of rain. But the hands of Garo, I don't think I can get there. Or to my brother, I want to cross the sea. Sea, but I can hear abundance of rain. Rain in Vraitanaya. But I will do my Kanaya. In other words, I have better of understanding. You could just have to be able to see ticket. She told it the right direction. Which is hidden in the shoes of the Jehovah. Who had enough that you know, Babudenga, you know, Papanika. By natural knowledge, good evaporation. Furai no naya.
regeneration. Saka zvimwe zvaunofunga kuti zviri kudenga zvisikoko zviri kuno, but kuno hazvina system. Nokuti ukabreka the system hapana manifestation even Mwari wacho ariko. Nokuti Mwari kune zvaakataura, handikuona miti iripo haina musikwa naMwari. Result yechinhu chinonzi reproduction kwete creation. Yakatotanga kusikwa ndo yakapiwa statement rekunzi a seed to produce after its own kind. Mwari haachasika futi, zvinoitana zvega. Vese vanhu vari pano hapana akasikwa. Vakasikwa vakanyorwa kuti Adamu naEvha, imi makaberekwa. It's a system yaapo yakuita reproduce kwete create. So ziva kuti chauri kuda chiri muremu yecreation here kana kuti muremu yereproduction. Kana chiri muremu yereproduction hachidi prayer, chinoda iwo kuparticipate so that the action can be complete. Ani Bible rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Pane yakamupuluka mukoma akabata vana. Dada namata, wakomana watina utatu namata. Zvipo. Kunotororwa munhu tsanga. Iro richiti vanobva kuna Mwari. Kuti unotsvaga mukadzi panyaya yacho. Kadzi akanaka anobva kuna Mwari. Haupuluki naye mukomo. Unopedzisa wega. Akanaka anobva kuna Mwari. Asanowanikwa kumareni kwavo. Unopedzisa wega. Nokuti atori kunoka akanaka wacho asudenga. So zvinhu zviri musystem of reproduction hazviwanikwa kusystem yecreation. So kune miracle yaunoda yekuti God can create. Kogoita yesystem yakacreate pakare. Need the way to know the system of reproduction. Zvimwe zvacho zvinodemanda your participation. That's why Mwari pavakauya kuna Adamu vachida zvina kunaka kuti munhu ave ega. Havana kusika mumwe munhu. Vakatoburitsa munhu wacho muna Adamu akasikwa kudhara. Why? Nokuti by creation He created them. Asata zviregereke. Sandichiudza vanhu kuti murume haana kutangira mukadzi pakusikwa. Vakasikwa sei? Pakatangirwa mukadzi paformation kwete pacreation. Nokuti creation inoti Genesis 1 verse 27. He created mankind in his own image. In the image of God He created them. Male and female. Hakuna akatangira umwe. Pakusikwa hakuna akatangira umwe. But creation is equal. Why? Not creation is a spiritual dimension. But the formation is physical. Men come first. Saka nataka kuna matamari. Hakuna mukadzi kana murume tiri equal. Nokuti God is a spirit. Anoperate in creating spiritual realm. Kana kwa formation, it's a natural realm. Alright, I'm not debating our women wakati. Why? Problem is that our women want to fit Mwari murume. Somebody my Bible in the English la. I don't to quote father murume la. But Mwari watu hasi murume. Inataka to limit on this is side. Mwari qualify with the father murume. Raki anotonze Abba, which means source. Why? Hasi murume. Mwari mweya. What is a spirit? Spirit haina gender. Mukadzi akatotendeuka akatoparidza asi mukadzi ari kuparidza nokuti kana munhu atendeuka anoluza identity yake otora identity yaKristu is the son of God speaking to the church. Usakundwe nevanhu vanoenda kumwanga. Mwanga inoti ikasvikirwa vanhu voti asekuru iye ane mazamu. Vanoti zvauya ipapa ndo zvatiri kudzila nazvo kwete zviri ipapa. Physical dimension. Unaona chiti mukadzi murume you are still carnal and physical. Spiritually, munhu anotora identity ya Kristu oluza yake. Saka Paulo achiti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Mukadzi haana kunamatira nyaya yemwana. Nyangwe ayoenda mudziko rekushaya mwana. Automatically akareceive mwana. Paakabuild a house. Pamusoro pemba yake. Create an atmosphere. Attract the blessing. Jesus zvikuitwa nemunhu ari mudambudziko. Nokuti kana une dambudziko pfungwa yako ndeyekuitirwa kwete kuita. Amai ava havana mwana. But vakashumira kumunhu waMwari vaine problem. Dambudziko redu we trust tears more than action. Ramwe rinoti vanodyara
nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Crying is action, is sign yekuti zviri too much. That's why when I look chapter 7, Jesus pinda muguta renai. Paakaona mwamai vachichema ufirwa nemwana, haana kutanga amutsa mwana wacho, akatanga anyararidza mai vacho. Kwa munonyararidza sei chinochemedza zviripo. Jesu anoda kuedza kuprova kuti even wakatofirwa, there is something I demand from you kuti ndimutse chinhu chako. Chiri kudimandwa naJesu chii? Kumuti nyarara. Anofanirwa kunyarara sei? Nokuti akuziva kuti auya anogona kuchinja situation yangu. Saka kunyarara is sign of surrender of faith. Yokuti I believe in you more than my situation. There was a demand placed on this woman. Kunzinyarara. Yokuti haisi language normal. Kunzinyarara chinochemedza chichiripo. Ukamutsirwa mwana utombonzinyarara automatically unonyarara. Saka Jesu hatanga nezviri automatic kuti munhu anyarare. Anoisa a demand of faith. I know you are in trouble, things are not okay. But make sure you know what to do. Mukadzi haana mwana ane dambudziko. She built a house. Inzwa, chakanakira gospel regrace. Grace haiunze demand. Grace ukaona yaisa demand, already there is supply. Law ndo inodimanda. Grace ino supplier. Mwari havadimande chinhu chisiri mukapasiti yako. Havatsvage chinhu chavasina kuisa ikoko. That's why vanhu vachiri muEgypt, Moses haana kunzi collector offering. Vabuda varopafadzwa vane possessions. Then he demanded an offering from them. Haana kuti tibate short Mauritius, plant a seed so you can come out. You are blessed first to come out with possessions, and God demands offering later. Iya strategy yemazuva ano yokunzi hunza kuti zviite. Unofanira kutoropafadzwa kuti uzounza. Mwari haana kuti vachiri muEgypt, so I need a special seed for them to come out. I got to let my people come out with possessions. Exodus 25. Open a demand to those who are willing. Arangonzi vanhu ngavaunze offering pakati to those who are willing. Kurati Mwari ari kushanda neheart more than things. Those who are willing, kwete those who have things. Those who are willing. People hear me very well. Prayer is good. My prayer requests are right. But you have been praying my request for a long time. Things are not happening. Here is another dimension of requesting from God. Do something towards his work. Elisha anakusvika achiti vanhu vaMwari tokukomborera itipei. Iva ane meso emweya kana usina namata kuti Mwari open my eyes. Ndigone kuminister panounza pundutso muupenyu hwangu. Do you know that it's not every man of God sent for you, but there's a certain somebody we sent for you. Asi munhu wese ukavhura bhuku raJohn chapter 9, murume akaiswa mafuna Jesu akanzi enda unogeza kurwizi Silomu. Dai asina kupiwa zita rerwizi, aingogeza padhuze pane mvura. Chakaita kuti Jesu mentioned the name of the river Silomu zvinongoreva to be sent. Saka Jesu ari kuti mavhanda Isaya, there is somebody already sent to deal with your situation. Munhu wacho anonzi Silomu. Kureva kuti not every man of God is sent to your life. So you need spiritual eyes. Mwari vachiti kuna Abrahamu, uya nemwana wako Isaac waunodisa kugomo. Vakanyatso specify kuti pane rimwe ramakomo kunzvimbo yeMoria. Bring your son to the land of Moria. Anonzwa kuti Moria harisi gomo. Moria zvinongoreva a mountainous place. Hakuna gomo reMoria. Maybe I'll read a little bit. Genesis 22. Uya nemwana wako at one of the mountains, which simply means Moriah was a mountainous place. But harisirese gomo raunogona kunzi naMwari yatisangane. There is a specific mountain raunosangana naMwari wacho. Iroro ndo rakanzi naAbrahama. Pachikomo chino, on this mountain God provides. Maybe I'll quickly say this. Genesis 20 verse 14. So Abraham called the name of the place the Lord will provide. Kuti Jehovah Jireh harisi zita raMwari, izita regomo. Ndozvotaura Bible. Akatanga nezita racho angasingadaro Mwari, aidaro gomo.
Genesis 22:14. Abraham named the place not God. He named the place God provides, which means Jehovah Jireh. Say I name the place not God. Look at the mystery of provision. In a name place. Then God said, by 22 verse 2, take your son, your only son whom you love, go to the region or land of Moriah, sacrifice him as a burnt offering on the mountain that I will show you. Which means Moriah is a mountainous place, but you need the revelation to know the right mountain. So not every church but you must go to a certain church. Not every pastor must pastor you, but there is a certain pastor to pastor you. Which means unofano kuwa nimesemu hapa ni makomo, uziveri mwera makomo. Nokuti njimbo ine makomo akawanda, pachi komo pane kwa yana, pano toda mesemu ya. That's why Abraham akapakumbaga takura huni, iantu ya kukomo. He was a prophet. Agato ziva sata enda, kuti kukomo racho hakuna huni. Saka paaka shika akabaziva komo racho. Nokuti huni nemiti zvakasiyana. Saka vanhu vachienda mugomo kunotsvaga huni, kureva kuti gomo rine miti nehuni. Chinonzi huni nemuti zvakatosiyana. Vanotsvaga huni havangosvika pane chero muti wototora. Unoona vachitodarika imwe miti vachitsvaga huni. So by revelation Abraham akatoziva kuti gomo racho rine miti, but rinonetsa huni. So I need to catch firewood. I don't know why I'm going this way. But hear me very well. There is a platform you can create. You know exactly the blessing you are looking for. I see prayer chete request. But what are you doing towards the things of God? Agati kana wakuda mvana unongo kona kutamba ni mwana wawe chipisa madziwa mvana. Mwana wemvana ukampisa madziwa, une vhangeri uri kushumira.